Kazwai vateereri, tinokukwazisai kose kwamuri kumativi mana enyika yose, kune vari kukwanisa kutibata pamhepo vari kutinzwa. Mwari vekudenga vakuropafadzei, vakuitirei zvakanaka. Tinotenda mangwanani ano zuva dzvene ratapiwa naMwari, ratichapembera nokufara mariri panguva yokugoverana izwi raMwari nokukurudzirana. Zita rangu ndinoitwa Pastor M Nyereyemhuka, overseer vechitungwiza East Province Apostolic Faith Mission in Zimbabwe. Tinoda kuti tisvike patino namata. Baba vari kudenga, ndinokutendai nenguva ino yamaropafadza maminutes atichagoverana uchenjeri neruzivo nezwi renyu, kuti upenyu hwedu hubatsirwe tiwane chiedza chekurarama. Maita nenyasha, nguva ino ngaikomborerwe vari kunzwa kwese kwavari, mushumire kumweya yavo neupenyu hwavo, musangane navo nekuda kwenyasha dzenyu dzinoshamisa. Zita raJesu rikudzwe, muzita raJesu, amen. Ndinoda kuti panguva ino ndisvike pandino verenga izwi raMwari randichashumira kubva pariri. Ndichaverenga kuna Marko chapter 4 pavhesi ya 35 kusvika pa 41. Panoti ipo: zvino nezuva iro ava madekwana wakati kwavari, ngatiyambukire mhiri. Vakasiya vanhu vazhinji vakaenda naye mugwa. Akangodaro mamwe magwa akanga aiva naye. Zvino dutu guru remhepo rakamuka, mafungu emvura akarova mugwa, rikanga rodo kunyura. Asi iye wakanga ari mushure megwa avete pamutsago. Vakamutsa vakati kwaari, mudzidzisi, hamuna hanya kunyange toda kufa here? Akamuka akarayira mhepo akati kugungwa, nyarara udzikame. Mhepo ikanyarara, kudzikama kukuru kukavepo. Zvino akati kwavari, munotyireiko kudaro? Hamuno kutenda here? Vakatya nokutya kukuru, vakataurirana vachiti, ndianiko uyu, nokuti mhepo kunyange negungwa zvinomuteerera? Ndoda kuti panguva ino mangwanani ano usvike pauno ndipawo nzeve dzako, kuzarura moyo wako, Mwari vachikuitira zvakanaka, vachikuropafadza. Ndine nyaya yandoda kukukurudzira, yandatumidza musoro wandiri kuti iwo NaJesu tinoyambuka chete. NaJesu tinoyambuka chete. Pano tiri kuona mazuva ekurarama kwaJesu aine vadzidzi vake, achivadzidzisa pamusoro peumambo hwaMwari, umambo huri pamusoro peumambo hwose, achivadzidzisa pamusoro peushe nesimba rake. Une nguva yaanoti uchifamba nevadzidzi, unotaura navadzidzi vake, anoti ngatiyambukirei kumhiri. Sekuverenga kwataita, nau vanopinda mugwa, ndokubva vatanga kuita rwendo rwavo rwekuenda kumhiri. Ipapo regai ndibva ndamira ndichiti inini, kurarama kwatinoita panyika yatiri kurarama, rwendo rwakatangwa naMwari wemasimba ose. Hatina kuzviunza pano panyika. Urongwa hwaMwari, rwendo rwaJehovha rwakatanga nesu. Naizvozvo ndoda kuti ndikuzivise pauri ipapo kuti iwewe hauzi wako, uri waMwari. Jehovha ane chikonzero newe, ndiye akatanga basa rekurarama kwako panyika. Havasi baba vako, havasi amai vako, harisi dzinza rekwenyu kuti uve pano panyika, asi urongwa hwaMwari wakatanga rwendo rweupenyu, sekutanga kwaari kuita rwendo nevadzidzi pano, paari kuti ngatiyambukei kuenda kune imwe mhiri. Kureva kuti pakurarama kwedu tichiuya pano panyika, ndiMwari ane rwendo rwaanotanga newe kubva paunoberekwa kusvika paunofa. Mwari aine chinangwa nekurarama kwako,
aine zvaanenge akakurongera pakurarama kwako. Unonzwa Jeremiah chapter 29 verse 11 inoti, ndinoziva urongwa hwandinawo pamusoro pako, ndinoziva remangwana rako, ndinoziva kuti remangwana rako uchava nekugara zvakanaka nekubudirira. Ndopfungwa inobuda pana Jeremiah chapter 29 verse 11. Ukanoibatanidza naIsaiah 46 pavhesi ya 10 inoti, iyo Jehovha anorayira kwekupedzisira kwekutanga, achiti zvandakarayira ndo zvichamisikidzwa, kureva kuti Mwari wakapedza neramangwana rako iwe usati waberekwa. Jeremiah chapter 1 pavhesi ya 4 ne5. Pa4 panoti, ipo zvino izwi raJehovha rakauya kuna Jeremiah rikati iro, ndakakuziva usati wapinda mudumbu raamai vako. Kureva kuti iwewe usati wauya pano panyika, Mwari akagara aine chikonzero newe, Mwari akagara aine hurongwa newe. Nawo ndoda kuti Mwari vekudenga vakubatsire uzive kuti parwendo rwekufamba naMwari ndiye anokuyambutsa, ndiye anoziva chawakaurira panyika. Saka zvakanaka kwazvo kuti kana Mwari ariye anoziva chawakaurira panyika, unofanirwa kuti mubhoti rekurarama kwako kana kuti mugwa rekurarama kwako, make sure kuti rwendo rwekurarama muna iye muridzi weupenyu. Nekuti shoko raMwari rinoburitsa pachena kuti iye ndiye muvambi nemukwanisi wekutenda kwedu, kureva kuti ndiye anoziva kwatinovambira upenyu, ndiye anoziva kwatinoperera. Ndizvo zvinotaurwa neshoko raMwari kuna vaHebheru chapter 12 pavhesi ya 2 inoti, takatarisa kuna iye muvambi nemukwanisa wekutenda kwedu. Ukabatanidza shoko iroro nazvakazarurwa chapter 1 pavhesi ya 8 anotaura iye Jesu pachake muchiratidzo chakaonekwa nemudzidzi wake anonzi Johani. Anoti, ndini iye wekutanga, ndini iye wekupedzisira, aivapo, achiripo, acharamba aripo. Kureva kuti ari kumuudza Johani kuti upenyu hwako pauri kurarama kwekutanga ndini ndinotanga newe, kwekupedzisira ndini ndinopedza newe. Rega ndisimbise hama iri pano, zvichida une zvauri kusangana nazvo mukurarama kwako, hausiriwe wakazviunza pano panyika. Jehovha ndiye akatanga rwendo rwekurarama kweupenyu hwako. Jehovha ndiye anewe murwendo rwemarriage yako. Jehovha ndiye anewe murwendo rwebhizinesi yako. Asi chinodiwa muupenyu hwako mukurarama kwako, ingomeka shuwa kuti pakurarama kwauri kuita mubhoti rako muna iye muvambi nemukwanisi weupenyu hwako. Mwari vekudenga vakuitire zvakanaka, Mwari vekudenga vakuropafadze muteereri pauri. Ndoda kuti pfungwa dzako udziunze pashoko, kuti zvichida une zvauri kusangana nazvo, asi ziva kuti upenyu hwako iwewe hauzi wako. Muridzi wako, muiti wako akakusika ndiJehovha Mwari wamasimba ose. Shoko raMwari richiburitsa pachena kuna Isaiah 43 pavhesi ya 7 rinoburitsa pachena kuti Jehovha ndiye wakatisika, uyezve wakatisika kuti iye akudzwe. Kureva kuti upenyu hwako hunofanirwa kuonekwa kugona kwaMwari nekusimudzira kwaMwari. Asi ramba uchibata pfungwa yokuti mubhoti rako usati wayambuka rwendo rweupenyu munofanirwa kuva nemuridzi weupenyu, munofanirwa kuva naiye muvambi nemukwanisi wekutenda kwedu. Mwari wamasimba ose unoshamisa, Mwari werugare unogona. Ndinotenda panguva yamangwanani ano kuti Mwari vakatarira upenyu hwako, nekuti ndivo vakatanga newe parwendo rwekurarama kwako. Unotonzwa zvichitaurwa kuna vaKorinde vekutanga pachapter 6 pavhesi ya 19 inoti iyo, ima hamuzive here kuti hamusi venyu imi, asi muri temberi yaMwari wamasimba ose. Saka chandiri kuti igwa pano chinogona kumiririrwa neupenyu hwako. Muupenyu hwako munofanirwa kunge muina Mwari wamasimba ose. Chinogona kumiririrwa newanano kana marriage yako. Mumarriage yako munofanirwa kuva
NaJesu weNazareta. Chinogona kumiririrwa nebhizimusi rako. Mubhizinesi rako munofanirwa kuva naJesu weNazareta. Chinogona kumiririrwa nemhuri yawakapiwa naMwari. Tarira kuti ucherechedze kuti mumhuri yako muna Jesu weNazareta here. Kana tangova naJesu zvatoringana, nokuti ndiye Mwari wamasimba ose, ndiye zveshamisa, ndiye muchinda werugare, ndiye anogona kudarika zvatinofunga kana kukumbira maringe nokutenda kunenge kuri matiri. Zvino vakati bhoti ravo richifamba, zvinoratidza kuti panguva yokufamba kwaro iye wakabva waita sekunge akotsira, ndokubva aita sekunge arara. Asi ndoda kuti uzive kuti kuna mapisarema kune shoko rinoti harare haakotsire. Imwe nguva Mwari wedu unoita sekunge asipo, kunyange wambomushedza pakutanga nejeni, pajeni yako kana kuti parwendo rwako. Asi rega ndikuzivise kuti anenge aripo zvake. Chaanoda kunamatwa nekushedzwa. Mwari vekudenga vakubatsire panguva yavakanga vari mubhoti richifamba. Zvinonzi mhepo yakatanga kusunda gungwa. Gungwa rakatanga kusundwa nemhepo. Igwa rikatanga kurakidza kuti rakunyura. Patinorarama muupenyu huno hazvireve kuti hatisangane nenhamo nematambudziko. Satani unovenga munhu ane rwendo ruri kufambiswa naMwari. Pese paunofamba naMwari uchirongerwa tsoka dzako naMwari, kune mweya inosimuka iri mugungwa. Gungwa irori riri kumbomirirei? Riri kusimuka mhepo. Shoko raMwari chitaura pamusoro pegungwa kuchapter 7 pavhesi ya 2 ne3 yaDhanieri, inorakidza kuti Dhanieri muchiroto kana kuti muvhizheni yake akaona mhepo ichisimuka ichibva kumativi mana mugungwa, mukabuda chikara. Pari kuratidza activity yemadhimoni ari kuitika mugungwa. Ukaibatanidzana zvakazarurwa chapter 13 verse 1, Johani achiratidzwa chiratidzwa ari pamhenderekedzo yegungwa anoona chikara chaibuda mugungwa zvekare. Asi zvakazarurwa mwe chete kuburikidza naJohani akutaura kuti gungwa rinorevei. Pachapter 17 verse 15 yazvakazarurwa anoti iye mvura zhinji yawaona muine chikara changa chirimo inomirira marudzi avanhu vakawanda. Chinorwa noupenyu hwedu imhepo negungwa, kureva kuti mvura zhinji yakawanda iri kumirira marudzi evanhu. Chinorwa noupenyu hwedu ndiSatani nevanoshandisa vanomirira gungwa. Satani inomirira mhepo, uyezve gungwa riri kumirira vanhu vakawanda. Upenyu hwako hune varoyi vanoramba kusimuka kwako, hune varoyi vanoramba kuyambuka kwako. Asi ndauya nevhangeri panguva yemangwanani ano kuti akatanga basa rakanaka mukati meupenyu hwako anoritarisa kusvika richipera. Jehovha Mwari unewe, haikona kutya vanomira pamberi pako. Joshua chapter 1 pavhesi 3 to 5 unosangana nepanoudzwa Joshua naMwari vachitaura naye vanoti sezvandaiva naMozisi ndichava newe. Hakuna munhu achamira pamberi pako, hakuna vachagara matare vanoramba rwendo rwekubudirira kwako kana rwendo rwezvakanakira upenyu hwako vachabudirira. Chapter 8 pavhesi ya 10 yebhuku raIsaya inoti vanogara matare ngavagare, vanorangana ngavarangane. Asi zvichakona chavanoita varume ava vaona kuti mhepo yasimuka vakadevedza Jesu. Ndinoda kupedza ndichiti mulife yako devedza Jesu. Kana tikadevedza Jesu ndiye anouya panguva yenhamo dzedu omira nesu. Mapisarema 46 kubva pavhesi ya 1 inoti Jehovha mubatsiri akatikwanira panguva yokumanikidzwa. Unonzwa pavhesi ya 2 yakuti isu hatitye kunyangwe makungwa akamedza makomo, makomo akadzurika akaenda kumakungwa, nekuti Jehovha Mwari unesu. Zvinorakidza kuti panguva yavasina kudevedza Jesu vakanga vakunyungura. Kana uchida kuti upenyu hwako hunyungure, enda unovimba nezvimwe zvisiri Jesu. Vimba needucation yako, vimba nekugona kwako. Ukavimba nekufunga kwako unonyungura. Asi panguva yavakamutsa Jesu, vakamutsa iye akamboonekwa pachapter 14 verse 25 ya Matthew achifamba pamusoro pemvura, kureva kuti haavhunduke mvura haimunyungudze. Pavakamumutsa akava neauthority pamusoro pemhepo pamwe chete negungwa. Akati gungwa nyarara, pakava nokudzikama.
ndinodeclare kana kuti ndinorayira kudzikama kwezvinhu zvisina kudzikama muupenyu hwako. Kana uchitenda kumuvambi nemukwanisi wekutenda kwako, anomisa mhepo, anomisa matutu. NaJesu unoyambuka chete, unosvika kwawakanzi unosvika, nezita raJesu weNazareta. Mwari wekudenga vakuropafadzei, vakukomborerei, nyasha nerugare zvive nemi muzita raIshe wedu Jesu Kristu. Amen. Changamire mupone,